Tinokukwazisai hama dzinodiwa kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tichisangana katiri muguta guru reHarare asi tiri muGlenview. Mazuva ano tirimo muzviraunzi. Ndofunga vanhu vakawanda vari kutaura kuti hanzi sokona chera muripi. Aiwa, don't worry, tinenge tiripo. Chekutanga tisati tataura nhau dzakawandisa. Maona kuti tiri vana vemunyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ndosaka maona mune mureza uri kumashure. Alright, chinchanda ndichida kutaura tisati tatanga chirongwa kana takuzivisai kuti tavingei nhasi inhau yekuti tinoda kukutendai nerutsigiro rwamunotipa. Tinokuonai kuma-comments. Kazhinji tinozotadza kuti tikupindurei mese asi mukaona kamwe ka-like 1 mozoti kamwe ndekangu, mozoti kamwe ndekachera, vamwe vanoisawo kusaziva asi tinenge tichikona hatizogona tipindure yese. Tinoona ukapindura uko, wopindura Fisha, wopindura Comrade, wopindura Mona Lisa, wopindura Mandla, unozoona kuti hauzopedze. Saka tinenge tichizviona. Tinokutendai siyabonga kakulu. Zita rangu ndinonzi Thando Class Muera Soko, ndichifamba naMampofu Chihera. Makadii? Ngiyaphila unjani Soko? Mina ngizipilele. Ngiyalibingelela mahlabezulu, ngiyathemba lapha ndithole khona nditholeli kahle. Ngiyathemba impilo zikhamba kahle. Nxa zingahambi kahle liyabamba mina olibamba Soko, libamba iDrewmas media. Siza ukuthi kwinokuhlupha abaningi kade sebebuza ukuthi kanti uChera ungaphuso kungapha. Hayi thina sikhona namhlanje lasibona emuva kwethu kule flag phela kutshengisela ukuthi phela singabantwana beZimbabwe sifanele sike siziqhenye phela kukhanya ama flag. So namhlanje siliphathele indaba angikwazi ukuthi ngathi mnandi o emangalisayo kodwa indaba esililetheleyo ukuthi lizwe ukuthi uhamba njani, lathi sisizwe ukuthi uhamba njani ngoba sichayela ucingo kwathi gijimani kule ndaba echisayo. Na uyathavinga nhasi inhau yekuti zvanzi kuna madzimai vakurasika njere. Zvanzi vari kutoda kuti vatobatsirwa, vari kutaura kuti vane matare enyika avari kuda kuti zvinhu zvisvitse munyika. Vanhu vari kuti vari kufamba kana kuti vakafamba vanoshaudha vanhu kana kurova vanhu. Saka isusu ndozvatasimukira kuti zvisvike nekuti patatofamba tichinzi ndokwamukuenda imi makashinga muri mega. Saka ndopatatisvike nhasi tinzwisise kuti madzimai vari kufamba vachirova vanhu uye zvari kuita matare enyika. Chii chiri kuitika? Tatodzwa hanzi munowana flag yemunyika, tikati pamwe muComrade hatichanzwisise. Saka ndozvatati tinzwe kuti madzimai ndezvaMwari here kana kuti chokwadi kuti vari kurasika njere here, nekuti tamboedza kuti tiuye nevanobatsira zama kutsvaga vanobatsira vakati nhasi havasi kubatika. Saka isusu tatirege tisvike tinzwisise first kuti nyaya yacho yakamira sei, toziva futi kuti mangwana kana ruri rubatsiro tinouya nerubatsiro rwakaita sei. Ngiyethemba lazwela uSoko uyakhuluma ukuthi hayi thina sithe sifonela kwathi hayi kulo madzimai oselahleka ingqondo. Ekulahlekeni kwakhe asikwazi uhambe thethisa abantu, uhambe egqoka izinto zesintwini, amalembe esintu. Thina sathi hayi lezi izwe zethu indaba sagijima phela, kodwa sithe sihamba abantu bathi lingamankazana lethu lizafika lingathola zikhwelile khona ngale. Asazi thina sathi hayi thina vele sijayele lokho, asihamba sihambe kuyakula safika sikhulumisa laye kahle. So yikho esikulandileyo namhlanje manini phela sike singene siza ukuthi kunokwenzakalayo. Muchona tichitaura tichisekera inhau yekuti tati gogogoi tikavaona ndosaka takusekerera because hawaizomisa kamera pakadai so kana kuti tinenge takutomhanya Chihera takuta sei. Saka toda kurukura kuti vanhu vari kuti muri kupenga ichokwadi here. Senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Madzimai patauya panapa tanzi hanzi hapasvikike. Zvikanzi munhu wamuri kuvinga yeye ari kutovhiringika njere. Saka kusvika kwataita tatoshamisa kuti vanhu vari kumborevei chii chiri kuita kuti vanhu nekuti tatosangana nevakomana vechidiki zvikanzi avo rasta.
saka ndosaka tauya tinzwisisa kuti ichokwadi here chii chiri kuitika. Inini hangu ina handisi kupenga asi kuti pane nhau yakagara pakati penyama yangu chiporofita nechikaranga chiri kuda kuti inini ndigadzirise nyika ino ikutsudza vapenyu vagere mukati menyika ino vechidiki, ana mai, ana baba nevakomana. Saka ndodare rangu irori. Saka kufamba kwandinenge ndichiita ikoko kutsudza kuti vana vadzokedzere muchivanhu, muchikaranga chekare, kuti vasade kutambira chirungu ivo vari vanhu vatema. Ndosaka ndichifamba ndichidzidzisa. Saka ndakudzidzisa pamwe pacho ndinenge ndakubatwa nehasha, nekutiwo Mwari vanoti ndine hasha sezvo ndiri achasura. Handidire tsvina, handidire dopi. Ndosaka hungwe. Saka ndinenge ndiri pakutaura manje kuti itai zvakati, nhasi ndatsudza mwana, handiti mangwana anouya futi akadaro. Saka ndopa kumutaurira nehasha, ndobva ndamutuka nekuti ndobatwa nemweya wedzviti. Handiti ndobva ndati ndokurova. Handiti saka ipapo ndipo vanenge vakuti vakupenga. Asi inini kupenga kwacho inini ndakapfeka hembe nesiri mabhini, ndakapfeka nguo dzinoratidza basa rangu inini. Asi izvozvo imimi saka munotombonzwa kuti vanhu vari kutima kutopenga here mapurasikanjeri. Munozvigamuchira sei muchinzwa kuti ndinorwadziwa nazvo nekuti inini ndisingapengi. Ndorwadziwa nazvo. Pamba chinozoti ndazvinzwa manje ndopane ndakutaura zvisiri zvo nenda kuita kugenda kurwadziwa ndakutoka. Because pakuuya kwedu tichiita kubvunza madirection zvanzi pane mureza ndimadzimai, saka isu tachitsvaga mureza yaya yemachechi pachazoona kuti aiwa mureza wenyika. Ndosaka ndataura paende kati ini ndinobata nhau dzenyika ndiri madzimai. Saka kuti ndiregedze kuisa mureza wepanapa pasi pamba pangu, dai panga pari pamba pangu dai ndakaisa mureza wenyika, ndiri kutoroja. Mataura kuti muri kubata matare enyika muri madzimai, izvi zvakambotanga sei? Izvi zvakatanga nongoti ndakarara, ndakatanga kupiwa kudenga kwakanyorwa, ndichimuka ndichiudza vanhu. Ndakaenda kuchechi ndibva ndanotaura kumaprofita kuchechi vakuru kuchechi kwangu, wobva wati imimi mune nhau yekubata nyika inoi, mune chikaranga chiri pamurasi chinokupai semunhu muri mhondoro. Ndomataura vaita kupi kuchechi. Saka ndazozvitsvaga neka ndekufamba makomo nemaninga ndakabva ndazviona chokwadi kuti ndiri mhondoro. Chechi yenyu ndeipi nekuti kazhinji kashoma kuti muri madzimai kumasowe woudzwa zvokunzi une mhondoro zvekupinda mumaninga kashoma. Ini ndinonamata Johani masowe chishanu yenyenyedzi nomwe kana yavanopa zita redonhero rekuti nguo tsvuku, ndoya ndinonamata iyoyo. Okay, ipapa vanhu vanomboti handimati makatanga nekurota, vamwe vanoti ndanga ndine 3 years ndichitanga kupiwa hope dzakadai. Imi manga makura sei kuti mozopiwa hope dzenyika dzekuti mutange kubatsi? Inini ndakazvipiwa kubva 2017 ndopa ndakatanga kupiwa nhau idzo ndichirota. Ndakara kusvikira nhasi ndinongopiwa nhau dzipi idzodzo dzenyika idzodzo, nekusunungura kana ingava iri miteuro kuti muteuro wakati unorapa zvakati zvakati zvakati. Tiri ipapo kunyenyedzi nomwe, nyenyedzi nomwe inogamuchira sei nhau dzechivanhu? Inogamuchira nekuti nyenyedzi nomwe ndiyo chechi inobata zvechivanhu kazhinji, kuti iwe kana uchinamata unamate usina zvinokutevera kumashure kwako, unoenzanisirwa nhau yako yematateguru yako. Saka kuti uenzaniswe nhau dzako unosangana nemunhu anonzi mutongi. Kunyenyedzi nomwe kune mutongi anoenzanisa kuchikaranga chako iwewe, kuti kana wada kunamata wonamata iwe usina zvinokutera, kana wati uda kunamata woita zvekunamata. Saka pane vamwe tategura kuti inini ndoda kuti ambotanga ita chikaranga changu kana kuti unogona kubata zvese. Saka inini ndinobata kwese, kuchechi nekuchikaranga kwacho. Ndiri mutongi kuchechi. Saka mutongi tinotoenda kumasango nebute nezviyo nechi, kana tapedza ikoko ndakuenda futi kunoita zvemuteuro. Chechi yedu inotendera zvipi izvozvo. Zvichira kuti pamuri munenge muchiti kunengirozi kozoita zvematare zvemhondoro. Zvemhondoro. Saka munotobika dovi? Totobika. Kana munhu akauya achida kuitirwa nhau dzake ndinotomuitira.
uko ndoita futi zvechiprofita. Auya achida kuti ndoda muteuro ndomuitira zvekumuteuro, ada kuti ndoda kuita zvematari ini nangu handidi zvekushanda ndicha zvechechi ndoda zvematari ndinomuitira nhau yake tokumbira kuna sekuru wake kuti mwana wati zvoni ini ndoda kubata hangu ndiri pabasa renyu kana kuti ndikwanise kuti ndibate ndiri kupi ikoku ndoda kuenda kuchechi. Saka tichibvisa kuti zvibve kupi ikoku zvienda kupi kuchechi. Tokumbira kuna tateguru kuti mwana wati handizvikwanise zvekuti ndirape ndiri kuchikaranga ndikuda hangu kupfeka gemenzi. Saka ndinenge ndiri mutongi ndakamira sasahwira. Imimi makakura mungori muchechenyu kunyenyedzi nomwe here? Kukura ndiri kunyenyedzi nomwe. Ndaitombopinda nonzi ruponeso. Ndiri kuruponeso ikoko ndakazopihwa ndikanzi kwari kunamata uku akusiriko kunoenderana nenhau dzako. Enda unonamata kunyenyedzi nomwe. Saka ndiri pakuenda kunyenyedzi nomwe kuruponeso. Ndiri munzira ndakatopfeka gemenzi rekuruponeso. Ndakabva ndatadza kuenda kuruponeso bva ndatongoenda kwanga kune mureza kunyenyedzi nomwe kuya ndobva ndasvika tobva ndatoimbirwa titambire chiremba. Ndopa ndakasvika koko zvikanzi pane nhau yepakati pemusha wenyu yatateguru inoda kuenzaswa nekuti imi mune basa rigombe rigere pakati pani kwamanga muchendo kwavabuditsire nhau ipi iyo iyi. Ndokutanga kunamata kwangu kwandakaita kunyenyedzi nomwe 2018 kusvika nanhasi. Makutanga kufambisa nyaya dzenyu andinonge ndabvunza kuti baba vari kupi vakazvigamuchirawo sei? Ini nangu handina baba. Baba ndakaita imba yekutanga ikaparara, yechi2 ikaparara, yechi3 ikaparara kusvika ndakangogara ndega. Ndagara ndega kudaro sekureva kuti inini ndairota. Handiti tateguru wangu vakabva vauya kuhope kwangu vakabva vanditi iwewe ndoda kuti ugare wega makore 10. Handiti 10 years usingavate nemurume. Saka ini ndakangozvitambira izvo ndakabva ndazoti chokwadi ngirozi haidi tsvina. Murume anobviswa pauri kuti iwe uite basa rako wakachena. Saka ini ndakabva ndangoti arege ndigare ndega kusvika nanhasi ndingori kungogara ndega ndichingoita hangu basa rangu ripi iro riri matateguru angu iro. Asi imimi pamaiti imba yekutanga yaparara maimbofamba here kuti munzwisise kuti chikana zvezvo kuti sezvo maenda kuchechi kumedza ndigadzirire imba yangu murume wangu adzoka kana kuti zvairamba? Ndaifamba ndobva ndanzi pane shave renjuzu mweya watete uri pamuri ndori kuita kuti mutadze kugara pai mumba. Saka ini semunhu wanga asingazvitambire zvekuti manjuzu ndachingodedza kuti handite zvemanjuzu. Ndobva ndasiya nazvo imba yoparara. Ndobva ndapinda futi mune imwe mune shave renjuzu roda kugadziriswa muimu kuti imimi mukwanise kurapa muri muchimurapi. Ini ndobva ndati murapi hai handite zvemurapi kurapa nemushonga hai handite zvipi izvozvo. Ndobva ndaramba. Saka ndazonyatsofamba nekukura manje njere manje ndopa ndakati okay kurapa uku kaka kwaitwa tateguru vairapa asi chakanzi usabate mushonga urombwa. Uyu mushonga uyu wechifumuro hausi mushonga unoita kuti ndikarwara nemudumbu chifumuro chinondirapa. Asi ndikatora chifumuro ndikapa uyu ane nhumbu kuti abvise nhumbu ndauraya. Saka mushonga hauna chawakaipira unorapa nekuti nhasi mahebs angoripo ari kutorapa vana tese vachipora. Saka nekukura kwebrain ndazofamba manje ndazoenda kuchechi kunyenyedzi nomwe ikoko ndopa ndazonyatsa kuti mune shave renjuzu nechikaranga chinoda kugadziriswa pamuri. Saka itai izvi neizvi kuti nhau dzenyu dzibudikire zvakanaka. Ndichibva ndangobatsirwa nemaprofita ekuchechi kupi ikoko kusvika ndangosimukira kusvika nanhasi. Zvichireva kuti mabatsirwa nevenyenyedzi nekuti ndo vanenge vari vatongi vane mbiya yeutongi. Uku kune mamwe machechi havazvitambire vanenge vachoti imweya wetsvina kana ukanzi une mudzimu uri pavari vanoti. Saka nyenyedzi nomwe vanozviziva kuti hausi mweya wetsvina imweya watateguru unenge wagara pakati pani pako iwewe musukuru. Saka vanotokubatsira vachitoita zvichikaranga zvaitoitwa. Saka iko kunotoenda nebute nezviyo nedoro iroro kana uchibika kana kunonotenga rakaita sei rakabikwa kare moenda kunonopembedza tateguru vobuda. Saka iko ndokwati tinenge tichinotaura manje kuti aiwa ini nangu tateguru nandafunga kuti ndinamate ndiri kumasowe yobva bote kumasowe ngaite zvake asi ndoda kuti aite futi basa rani. Saka ini ndakagamuchira basa ratateguru ndikagamuchira futi basa raMwari.
tichiuya kuno kutambobvunza kuti madzimai vakadai munovaziva here zvikanzi mukureva rasta saka patasvika takatasira kuti tichaona rasta tichishamisika rasta hatisi kuriona pamwe marivhara handida kurivhara ndo musoro wacho uyu matare angu isu sekunyenyedzi nomwe kutakura rasta panenge pane nhau dzinenge dziripo dzerudzi kana kuti dzenyika sekutaura kwandaita kuti matare unenge wakatakura nhau matare kana kuti unenge uchinzi unofanira kunge uchipenga pakati perudzi rwako saka unonzi isandaza mumusoro mako kuti uratidze chokwadi kuti iwe kupenga kwako saka kunenge uri kuna Mwari saka rasta redu isusu harigezwe handitya saka semukadzi ndaigara ndakavhara saka vanhu vanga vasingazive kuti nditori mhondoro ndine rasta ripi mumusoro mangu saka ndaigara ndakasunga saka nguva yangu senyenyedzi nomwe 7 years dzana ndakaudzwa kunzi pa 7 years unofanira kuzosunungurwa semunhu akaenda kujeri akanopika nhau akapedza anoyagerwa saka inini kwangu kuri kubudisa nhau yangu kuti ndichibudisa bvudzi rangu reri vanoseka vanyasoseka mhepo dzichienda kupi kwavari dzekupenga dzananadzi parudzi pamwe chasei ndichapenga handiti saka inini pandakangona ndasunungurwa ndaita zvanga zvidiwa nengurudzo yangu natateguru kufamba ndichingoshambadzira shoko ndakabva ndagerwa pandisina kunzwisa ndepekuti ivimi pamakazoriisa makanogadzirwa kunogadzirwa kana kuti rinomonana rega nekuti pandakarota ndakanzi handidi kukuona uchikama musoro wako saka ndaiti ndikaenda kunonogeza aiwa handiti toti ndakanzi usakame musoro wako handiti saka ndaiti ndikangonogeza ndobva ndangosunga dhuku rangu saka rakatanga kungomonana rega kusvika rakura zvikanzi iwe rako rasta rahuende kunomonwa nemunhu nekuti vanhu vanenge vakasviba vamwe vacho vanoita zviupombwe saka kuti ubatwe musoro wako nevanhu vachiti rinomonekachi rega saka usarigeze nekuti pakugeza papo pane zvinenge zvitobva mapowers pakati pani sekuti Samsoni anga ane powerani zvichibva mubvunzi saka pakauya hondo inenge yakaipa bvudzi ronondiudza rinotomira kuti ishakarara ende ndiwe futi inoita pawe kuti kana munhu akauya ndichida kumurapa ndikati Samsoni ndikazunguza nedi noita kuti munhu yapore izvezvi zvamarigera zvichida kuti kusimba riya chaita kuti murigere ndirigere nhau yangu yekutakura kupenga kwanakananzi ndipenge kana kuti nhau yekurapa ye zvamuropa rangu manje zvapai nekuti ndikaramba ndakatakura matambudziko erudzi nenda atakura nhau dzerudzi dzekuti vana varorwe kana kuti paite zvakati saka ndikaramba inini nekuti ndandina murume nditi ndofanira kunzi ndakanzi ndozowana murume kumakore akati pepai saka ndakangoramba ndakachengeta bvudzi rangu saka nguva ngunzi ndiwanikwe andika inenge yaunzi yakwana manje saka ndakati chiregai ndibvise bvudzi ndichichena semunhu asunungurwa andika saka ndakagesa bvudzi rangu asi ndagera bvudzi rangu andirase bvudzi iroro nekuti 10 years dzinenge sadzakwana ndinenge nditori naro ndakarichengeta kusvika 10 years dzakwana ndinozoudzwa funzi kwekuenda kunorirongedza ndosenda kana muri mubako kana muri munyanza aringoraswi kubhini nekuti bvudzi rezvinhu zvinokosha anzi vanhu vari kuti muri kutsiura vanhu vari kungoisa rasta zvisina kana tsarukano ichokwadi ichocho ndiri kuvatsudza nekuti ndine hope dzandakarota zvinzi vanhu vaifamba vachibviswa maheti vanga vakapfeka nekuti nhasi uno vana vakomana vari kungomona kana vasikana vari kungomona musoro ndobva ndavaudza kuti nhau kumona musoro pane chikaranga chiri pavari vanobva wapindwa rasta varati saka imi kana musingaite matare musinganamate nyenyedzi nomwe gara henyu mabvisa nekuti ndakarota vanhu vachirohwa nekuda kwerasta ribi iroro saka zvichireva kuti munhu akaenda kunoita rasta tomboti ari kungoita zvemucheno pane here zvinenge zvamutuma zviri paari kana kuti ipapo handipanzwisisi hakuna munhu anongofunga kungomona rasta pasina chiramo nekuti kubvira kara pana munhu aimona rasta tairizoti tairiwana kune munhu anosvikirwa handitya anosvikirwa ndiaisa rasta musoro make kana kuti gandanga mhondi ndoranga rine mabvudzi akaita sei akadaro saka ukatoona watobatwa nemweya iwo wokuisa rasta pakunoti pane chabuda chidzinza kwako cheugandanga ukaparwa nasekuru kwewe saka unenge wakutoisa udzi unogona kungopenga andika kana kuti une urapi uri pauri saka zve zvaunzi unongonyuka semuzukuru ndianobatwa kazhinji nemweya wani watateguru
saka unonzi chiisa izvozvo nekuti vapenyu hama dzako dzogona kufunga kukupengesa, saka iwe unenge wakatogara wakatosimba kare, hauchapengeswa manje. Tisingazivi kuti soko rako nderei. Ndogona kuuraywa. Haiwa soko roti vane chikaranga chiri pavari chekurapa handija chiri pai chiri pavari, nekuti haungomonika rasta reri mafembo haupute, saka tokuti uri chii, uri bhinya, uda kuti bhinya, saka tobva takuti bvisa uri bhinya handiti unoti bhinya handiti. Pane vazukuru vanenge vachida kuti maybe kana vachiuya kuzorapwa vanenge vachida kuti maybe vakusumudze vachienda kumamisha yavo, munoenda here o munoitira zvese padare ipapo, hamuendi navo inini kana auya achiti ndoda kuchonedzwa dare rangu kumusha kwake, ndinosimuka ndichienda, handirambi, ndinoenda kunoita nhau yake kupi ikokwa, ndichitenderana kuti vabereki vake vagamuchira here kuti tisvike tiite izvozvo. Handingosvika ndichipinda mumusha vevanhu nekuti ini ndoziva chivanhu. Watendera here baba wako kana mai vako kuti inini tsoka dzangu dzisvike papi ipapo, kana vati ndinotendera ndinosvika. Kana atayewa kumusha kwangu hakuite, ndinoenda kusango nekuti ndiko kugere midzimu, tonoitira nhau yedu kupi kusango. Ndochikudzosai zvekare kumashure, ndofunga vanhu vanga vachiti madzimai veapo vakurasika njere, vari kutaura matare hanzi enyika, vari kuti ndoda kuona vakuru. Ipapo matare enyika zvakamira sei? Pamatare enyika kuti nditi ini ndoda kuona vakuru, munongozva kuti pwere dzinotaura nepasisingaziva nditi ini ndakati ndinobata nhau dzenyika inoi, dzinogona kunge dzichizoda kana vakuru handiti kuti vazive kuti kune mwana ari kupanga matare enyika handika, nekuti ndikada kungoramba ndichingozvitaura vakuru vasingazvizive azvibude handika. Izvo sei kutaura kwataita kuti ndinenge ndine nhau yekunzi zvakati, ndaona denga rakatsamwa, ndazopiwa fregi iri mudenga, zvese izvozvo fregi yeZimbabwe ndakatopiwa yakawaridzwa pai mudenga umo handiti. Saka izvozvo vanofanira kuva vachitozvizivawo zvipi izvozvo kuti kuti Mwari chii chaita kuti fregi iwaridzwe pai mudenga handiti. Ndotaura aini ndapiwa fregi yakawaridzwa pai mudenga yeZimbabwe handiti. Saka panenge pato nechirevo chandapirwa unzi sei fregi yapiwa. Saka ini ndinofanira kuti munhu akachenya kuti okay Zimbabwe fregi yawekwa mudenga muZimbabwe, kuroti nyika inoi Mwari vanenge vachida kuisunungura. Saka ndichipiwa matarapi iyayo. Tiri ipapo zvekare tozati isusu vemakuhwa toda zvinhu, asi imimi mapiwa kana kuti dare rokuda kunzi rizikanwe nenyika, amukwanisi here kusimuka moenda kana kuti kuvakuru kana kuti motsvaga dzimwe nzira dzekuti muende, chii chinoitika because simba racho munenge muinayo? Unoziva kuti sekutyawo semwana kuti kuvakuru zvatenge chikonzi kustate house kunenge kune pfuti akusvikike kupi ikoko. Saka sezvo ndataura kuti aiwa ini ndichazosimuka ndichienda kumasowe, ndiko kunozokwanisa kuti kuburitsire vakuru vamwe ndisaisei ndisanganzane nani navo, kuti vazoziva kuti aiwa kune mwana ari kubata nhau dzenyika inoi. Wakamirawo saamai kana kuti vatete ambuya sasekuru vanodzidzisa vana hunhu. Ndizvo zvandakatumirwa panyika panapa kunzi ndidzidzise vana hunhu semumwe munhu anga akatorasika waita zvinhu zvakaipa. Saka ndinonzi ndidzoredzere vana vari kuita zvakaipa panyika panapa. Ndosaka ndichipiwa dzimwe nhau dzacho idzodzo dzenyika kuti nditsudze vana pasi penyika ino, kuti Mwari vauye pasi penyika ipo vanotopfeka mumunhu ari panyika papi pano. Taona makapfeka tasvika muri madzimai kusanzisa machira amwenawo makabata bhaibheri tikati zviri kunyatsofamba sei. Tanzwa vamwe vachitaura kuti madzimai vane nguva yekufamba, asi pavanofamba vanenge vasina bhutsu, vanenge vakashonga machira, mamwe eblack, mamwe ehanga, mamwe
machira echivanhu aya akasiyana siyana. Ipapo chii chinenge chichiitika pamunobuda muchifamba netsoka? Ndichifamba ndopandinenge ndakuenda kunodzidzisa vana mumugwagwa imomo vanenge vakapfeka zvisirizvo. Saka ndakudzidzisa ndakuita nhau dzenyika ndichinodzidzisa rudzidziso irorwo ndinenge ndakutora nguo dzaipfekwa namatateguru edu vaita zvechihunu izvozvo. Ambuya vaidzidzisa asi mbuya vaidzidzisa vakapfeka zvakanaka. Saka nguo idzodzo sezvo basa iri rambuya natete ndinotorongodza wenda sei ndopfeka dzipi idzo. Kana ndakuenda kana kuchechi bhutsu chatinonamata kumasowe atitenderwe bhutsu nekuti anenge zoti bhutsu tikapfeka bhutsu tiri kuita zvemahumbwe. Saka mhondoro kana ichinzi inofamba inenge isina kupfeka bhutsu. Saka ndinenge ndisina bhutsu. Saka ndinenge ndisina bhutsu. Mhondoro aipfeke bhutsu. Ndikaonekwa ndakatopfeka bhutsu ndinenge siri mhondo nenda akambudzi kanotika mukatsoro. Handiti machira angu andakapfeka anaya ndeye kuchechi asi inguo futi dzambuya nasekuru dzangomira dziri kuchechi. Handika ikoko kwacho kuchikaranga kwacho nditori nadzo dzebhuru newhite. Iyi ndeye kuchechi andakatoreteswa futi ndakatorara kunzi urifana kutsvaga bhuru newhite. Kubhuru wesa nyenyedzi uku kwesa mwedzi mutete kureva isununguro futi yenyika iyoyi. Mwedzi mutete kuroti isununguro nyenyedzi. Handika zvinhu zvabuda kuti zvichene zvakanaka. Handiti saka kunakanzayo kwambuya uku isa nyenyedzi kuti pandiorapa nekwambuya mwenje unenge uriko sekuru vanenge vakabata manje upi usakune muchinjwa nemwedzi mutete kuti hakuna chinouya chivhiringidza sekuru varipo. Saka kusangoziva kwedu isusu vana kuti aiwa chiprofita nechivanhu zvimwe chete chinhu wani nekuti ukuteita kutaura ikoko kwacho mudzimu kabuda unongotauro uchiprofita. Kuchechi kwacho unongotaura futa sei uchiprofita. Asi tiri kuchechi ndopatinoita kutaura kuti ndimi asi ikoko kwacho koko kuchivanhu ndopatinoita kutaura mutauro wedu uya manje kuchirudzi kwani kwedu kuya. Saka zvinhu zvimwe chete hapana zvakasiyana sekuti vanhu vasingazvizive kuti sevana vadiki havazoti chinhu wani. Sekutaura kuri kuita vanhu kunze uku vanhu vari kutoti madzimai ava vasikuku vakuratidza kusakunzwisisai kukutyai. Kune here vari munzvimbo ino vanotombouya kuzobatsira vanokunzwisisai kuti aya munhu uyu akamira akadai so chivanhu nekuti ane chipo chaainacho? Vanotouya zuva renezuro nanga nditori navo vaitorwara vemudunhu vanotouya. Ndine vamwe vakatouya vane mamota venogara muno ndikatobatsira vanotouya nchiwadzana navo. Asi variko vanosvibisa manje kuti ini nditadze kuziva nekuti pane chakanaka panouya mhepo dzoda kuvhiringidza. Saka inini vanouya vachida kubatsirwa munomu ndinovabatsira vasingangodiwo sezvo chinzi hakuna muprofita anogamuchirwa mudunhu aita sei raagere. Saka kune vamwe vanobva kunze vamwe vacho muno maita sei vanouya varimo ndakasunungutsa vakawanda vanoita zvavanorwarawo zvirwere zvavo ndikavabatsira vachipora varimo. Hanze chikomo chiremera vari kure vari pedyo vanotamba nacho. Hakuna muprofita anogamuchirwa mudunhu raagere asi varimo vemuno vanotondigamuchira vekuti ndikatobatsira vanotouya vachitonditengerawo mapureti kana chii makaita basa. Dzimba dzedu dzakavakika imba yangu yanga yatoparara nemurume wangu asi zvindakugara zvakanaka nemurume wangu. Saka ivo vacho vanenge vakaipa vanenge vatone mhepo dzavo dzekuda kuti zvinhu zvangu zvitadze kuenda kupi kumberi nekuti munongozwa pane chiedza karima rinoda kuuya. Saka ini ndobva ndaramba hangu kuitwa kuvharwa nerima. Tanzwa vasikana vechidiki vari kuti avo vari kuratidza kuvhunduka azvinoti hanzi havadi kuku akakuonai vanotiza. Vakandiona ichokwadi nekuti handidi kuona mwana anenge akashama. Ndekuti ndopandataura paya kumashure ndikati ndakapiwa nawe kunzoda kuti dzokere kuchinyakare mapfekere edu aitwa nambuya vedu nevasikana vekare. Saka vanopfuura pamberi pangu vakashama zvekuti inini mai vacho ndinenge ndakunyara kuti kwana baba vakaona vanava vaona inini. Saka ndiko kunditya kwavanenge vakuita manje nekuti ndikamuona ndinomutsudza pamba ndinozomutsudza nehasha manje nekuti nendarwadziwa saamai mai siti ukakanganisa handika vanokutuka vagari mai vakuchoka vakatotadza vanogona kutokutuka chinyadzi nekuti uri mwana wavo. Saka ini ndiri mai saka ndozomutuka nekuti mwana wangu nendarwadziwa kuti andifumura ndisiya ndiri pachena nderere. Ndambonzwa muchitaura zvekuti marudzi akasiyana siyana. Imimi chaivo munobva kupi?
ini ndobva kuMozambique ndokwakabva rudzi rwako inana kugara zvangu ndakangoberekerwa muno asi rudzi rwangu unobva kuMozambique kuTete tiri mabvakure saka zvinzi rudzi rwangu rabva kuMozambique rakabva kusvikira kuBulawayo kuMandebele uko ndokwangu wakugara ikoko kazongofambawo kusvika wana baba wedu wakazongosanganza uri taamuno muHarare Madziti yevo tata lapa ududu vela ngapa utele ngapa zvavanoti ndikangoona mumwe wangu zvinoita kuuya zvokuti nemunhu wandafara naye ndikaona kuti uyu anofarika naye uyu zvinongoerekana zvangobuda asi ndinowanza kutaura zvangu neshona yangu anditi saka noti chipochogizi ichochocho chekuMozambique nechindevere chanoti ndo mumutauro wetaurwa nematateguru kwangu saka ndikafara sezvozvizvi ndinemika anditi ndiri kunzwa kufara saka zvinogona kungouya totakutaura chi kana ipapo ndikatsamwiswa anditi nevana ivavavo ndinovatuka vhela ngapa nerudzi rupi rwechindevere zvavanenge vasinganzwa ndichovatuka zviri dhipi yobva wazotanga kuteedzera manje asingazoti ndikutovatuka chi zviri dhipi saka nokuti ndikangogumbuka ipapo ndakutotaura ona basa usomutaura kuti ndinogara chingutaura chipi chirudzi zvinotouya panhawe kuti ndakuita basa ripi iroro kuti ndakudzoredzera munhu ko iwe uri kuita sei kumapfekera mani vhela dudu vhela vavo andidzi saka ndo zvinoita kungobata asi ndonza kutaura shona saka pachauya hanzi kana vakufamba unozonzwa kana kuti vakuita kunge vakutaura nechimwe chirudzi hanzi vakutopenga hakusi kupenga saka imimi munenge makutaura nechirudzi eka chekwangu manje nenda kutaura chirudzi chekwani chekwangu nekuti ndenda batwa manje nechi vera mwe upi uya manje tateguru wangu asingataure shona ini vaitaura chindevere ichochocho wotaura futi chiposhogizi saka inini panoenda kuita basa iroro manje mweya watekurori ndonenge wabata papi pandiri nesikataure neshona manje saka vana venyu vanozvinzwisisa here kuti pamai vakuchikuluma papa vana besides because vanhu vekunze vanogona kusazvinzwisisa vana vanozvinzwisisa here vana vangu vanozvinzwisisa vachitofara vachitoti tidzidzisei saka ini ndikataura nechindevere chokana chipochogisi ndinenge ndakuvatsanangudzira neshona kuti pai panati vhela ngapa udhedhe ndikureva kuti zvakati handiti saka ndinenge vanotofara neni kana vachitonzwa vachitaura zvipi ndikutovavara kuti vana vangu vazive zvipi nekuti hazvishamise kuti ndozongosvika ukupi ndoti mwana wangu handei ngatimboenda kuMozambique inini kana ndikatoenda izvozvi ndogona kusvika ndichitaura asi vana vangu vane saka ndichivadzidzisa mupi munopai panaiti vhela ngapa udhedhe ndikureva kuti siyanai nezvamuno sei zvamuri kuita izvi uluda vhela ngapa utuba siyanai netsika dzakaipa handiti nechitotsudza vana vangu saka ndotosiyana nezvimudza zvakaipa muitebhelebu andika muite zvinhu zvakanaka anditi saka ndichitaura navo saka nditombowati tora bhiro kuti panati uvhela ngapa zvikureva kuti neshona utore zvakati nechi saka ndode chishuro changu ndototi vana vangu vatoziva zvipi vana vangu havana kana problem neni kana pandakatanga kunzi vakupenga nekuti umwe mwana wangu wacho wana andinaye mukomana pamandaita matare angu anga aripo achitozviziva kuti aiwa zvese zvikuitika zvese zviri mugwara nekuti nanga ndanzi aiwa bikira tateguru wako doro ukwire makomo nauya kuchiburisika zvakanaka saka mwana wangu nanga ndinaye aitozviziva kuti ndizvo zviripo kana pandaisara nchifamba nzi vakupenga ini mwana wangu angatori kubasa kufambomo hanzi pavatanga kutange vakusita chivanhu vachiti vakurasika njere vazoti pane zvakatanga kubuda kufesi hanzi zveblack ndo zvatogenza kutarisisa kuti chii chakaitika inini kana ndikatotora foni yangu ndikakuratidzai ndiri munhu mutsvuku akanaka ndidzi saka ndakangomuka ndakangoita madzvangapi iyayaya meso kwangu ndikatoudzwa moti imi honai zvandamuka nasi ndakaita apa ndikuti ndine ndebvu apa nobva ndaita madzvanga saka ndazoona ini ndafamba semunhu anorota uya zvikanzi ayewa kudhidhwa itori fesi yeshu embada iyoyo iri papi iri kumeso kwako saka usakashamidzike nani nazvo wakatodhindwa zvekuti kana ukatoenda kunonoonekwa vane vanoziva vanobva vatoziva kuti ayewa iwe wakadhindwa chidhindwa
nekuti sezvo munhu akambopiwa vhunzi kuti mbada yakatsamwa, saka mbada inofambirana kumondoro inopinda futi papi ipapo. Muli Zimbabwe ngiyathemba liyasibona namhlanje sifikile kogogo, ngathi ngasogogo Madzimai kodwa iphinde isebenzise phela okwesintwini. Sithe sifonela kwathi kulobani kulo Madzimai ngalo selahleka ingqondo, segula ingqondo ngendlela yani ngendaba yokuthi uyancedisa uthi yena kulento yafanele ezilungise eZimbabwe into njani ezelizwe. So thina samanga ukuthi umuntu engaba njani engaguliswa njani into ezenzakalayo eZimbabwe. Sase sigijima ke yasazi abe Drewmas media safika ekuhambeni kwethu sibuza ama directions abantu ade besethu ukuthi lina lingahamba khona hamba lingamankazana lingamthola ezondila sazi khona ngani. Sithe sifika hayi sabona ngumuntu alright nje sakhuluma naye tele vana vadika vaze patare vanhu vakuru azvitanangirwe izvi vanoziva ndo vanoziva kuti ayewa zvinhu zvevanhu vakuru anditi hapana kurasika njere idzidziso chete inenge iripo kuti vana vharai makumbo enyu, vanakomana musatore zvinodhaka, musarembedze mabhurugwa tichiona mabhurugwa emukadzi mukati menyumu, isai bhande. Ana sekuru vaisa mabhande nekuti simba remurume riri pai riri muchiuno make. Saka ndinenge ndiri pakudzidzisa sasekuru nechidzidzisa sasekuru kuti ana sekuru vedu vaisa mabhande muchiuno medu, simba remurume rima. Saka ndinobata ndiri kuna ana sekuru ndichidzidzisa vanakomana kuti pfekai zvakanaka, kuna ana mai ndizvo pfekai futi zvakanaka. Kuvanasikana musafambe makasiya makumbo panze anopfugamira ana baba Mwari, kana kuti wazororwa ukamasiya ari panze kufumura futi chivanhu kubi ikoko. Madzimai pakubatsira apa munobatsira zvirwere zvakaita sei madambudziko akaita sei? Tine vazukuru vanombofona especially vakabirwa vasingabati nhumbu zvakawanda wanda zvese fela ngapa udhudhu Jeremaya Chiremba tete vhela hakuna chandisingabate nekuti ndakatumwa panyika pano kuzosunungura mwana wese ari muZimbabwe chero abva kunyika ane chirwere chake pano pane Chiremba anoti wacho zvarema iri pano ndo pekupedzisira pawairashira kuna chinokona wairashira hakuna chinokona nekuti ndiyo mwanakomana wacho tenzi Jesu Kristu. Saka zvakamhara kumwana asikana muirashiri hungwe marapiro aingoita Jesu wacho yeye. Saka munotouya vanhu vanenge vakatofa vachibhubha furo, anoenda kumba kwake akufamba, anenge achizvara anotonzi para hanobvira akazvara zvichirema mwana akaita bridge. Ini ndototenesa mwana nekuda kwababa kana tateguru mwana utobuda zvakanaka. Hapana chandisingabate zvese. Tine zvakare vanhu vanoti haazive rudzi rwake, anogona ngari nherera asingazoti baba ndiani asingazive kana mutupo. Ipapo vanogona kubatsira here? Vanobatsirika nekuti dai nhasi ndirini ndinotaura nechachinokwanisa kususukidza ndibaba. Baba Shumba, ndine mwana wasvika mukati memba yangu, hauzive rudzi rwake, sezvo ndinoda kuziva kuti rudzi rwake muyera chii. Anditya saka ipapo sechikaranga unobuda mudzimu pakati penyama yake. Inini sahwira ndozobvunza manje kuti ndimani ko mauya kuzogara pamwana? Ndini mhofu yemukono. Tobva tatoziva kuti ndimi. Saka makabva nekupiko? Toziva kako wakabva, ndakabva nekwakati. Saka oneka tine pwerengi toda kuti izive kako makabva imimi. Chiuya ika kana kumakope. Anditi mutaure nchi nemwana kana zvarema kugara pamakope pemwana mouya kakwandiri inini sawira. Toziva kuti mwana anobva kupi. Saka tinozivisa nawo iyoyo hakuna chinorema. Asi pane zvamunomboto izvi hangu ndiri munhu mukuru asi zvakwete sezvo ndakapakatiswa mbiya yekugona yenumber 1 ini ndombotry
nekuti mataura kuti muri mubatsiri wenyika. Munyika hongu mune zvakawanda zviri kunetsa asi mbavha dzarura zvekuti mazuva ano ukabirwa kutongoti ndakutsvaga mari yekutenga chimwe kana kuvharwa zvikwereti zvinhu zvisingafambe zvakanaka. Ipapo munopa batsirere because tine vanhu vakawanda vamwe vanoti tine mashubhu mumwe 3 days asi hapana chinofamba. Isusu tinokumbira senge ndirini ndinokumbira kuna baba tateguru mwana uyu wauya pano ini handisina nchigona asi tateguru ndo vanogona zvipi. Wauya pano mwana une kuchema kwake kwakati wakabirwa zvinhu zvake saka isu tikuramba mbavha munyika muno sezvimakati hamuzvide saka tikukumbirawo nyasha nekuziva kuti chii chatingaite kuti mbavha itiibati. Saka ndo panouya kana muteuro kana kutobva tanzi aiwa ende munotsvaira pamba ende munodii andika toita izvozvo tochema handiti isongodana machinda chete ndo vanopedza izvozvo. Tanzo zvekare muchitaura nhau yekuti vanhu vangu vachitaura vanhu vakutsanangura tisati tasvika tsanangura pavanofamba vashonga mukumwe kushonga kwavo kunge kwematateguru chichi hanzi vanenge vane tsvimbo. Izvi zvinhu maita zvekutenga mega kana kuti mainorota vamwe vanowanzoti vanomaninga vamwe. Inini dzangu sezvo inini hangu handina kuraramira kuMozambique zvimwe ndokunekwaka kana teteguru wangu pawakabva ini ndakatorota nguo dzangu ndinorota ndarota ndogona kususukidzira verudzi rwo kwangu. Saka kurudzi kwangu ikoko inini ndakaberekwa nemunin'ina wangu achibva afa namai vangu. Baba wangu bva varora umwe mukadzi saka varora umwe mukadzi wakabva wabereka vana ikoko semunhu ambotaura kuti ndakakura ndisingazive rudzi rwangu ndakakura singazive rudzi rwangu. Amai yangu baba wangu ndaiziva amai baba ndisingavazivi. Saka 2013 ndipo ndakazoziva baba. Ndaziva baba 2014 vachibva vafa asi ndasvika pamusha. Saka ndasvika kumusha ikoko kwanzvadzi nemakanditambira zvakanaka asi pawakazonzwa kuti ndakuvataura kuti ndine zvakati zvandikurota sevanhu vanoenda kumapentecost havana kukwanisa kugamuchira zvinhu zvangu. Saka ndaita zvinhu zvangu ndakabva ndaudzwa kunzi aiwa endaiwo kuchiweshe handika munonoitwa nhau dzenyu ikoko munonoona mupristi. Ndaenda ikoko ndakabva ndangoitwa zvinhu zvangu izvo. Saka tsvimbo dzangu indakaita dzekurota nemachirangu ndakaita ekurota. Ndaudza hama dzangu vakaramba kukontributana neni indobva ndati sezvo ndirini ndine manyoka kapana kazvandingaite chirega ndingozvitsvagira nguo dzangu sezvo varamba. Hamuna here kusangana nedambudziko rekuti mudzinza tinoziva kazhinji mudzinza ukazikana unzi nechipo unosairirwa mhepo kana kuvengwa nevanhu vamwe vanenge vachida kutsipika kana kutora chipo chenyu hazvina kuitika kwamuri. Ndosaka makaona takakurumidzirwa kunzi iswai ndaza yatambotaura iyaya kugara tavharira mhepo ipi iyoyo nekukwira kumakomo nekunopinda kumaninga hapana chinouya nekuti unenge wakatosimbiswa. Saka tikapinda maninga mwe togona kunzi torai dhaka remumutese mudye mugeze kuti mhepo dzepa dzinouya hadzisvike dzikuafekta pauri. Sezvatataura zvokuti nyenyedzi nomwe inobata zvichikaranga. Saka kukwira kumakomo kazhinji togona kutoenda tine bute rekusvika kukumbira madzitateguru imo kuti tauya pana patiri mwere tiri vana chatauya tava kuzonamata kuti tikomborerwe tisunungurwe. Saka tinongoisawo mafembo pasi tobva tapinda asi mamwe machechi aite pesa muzoona mumwe achizovharirwa mubi imomo. Pakauya munhu anenge achida kubatsirwa asi iri mudzviti kana kuti asiri mubva kure ivavo vanobatsirika here? Vanobatsirika nekuti ndagara ndotaura shonaka. Kubatsirana navo zveudzviti izvi zvinhu zvekutsudza zvinhu zvakaipa zvinondibata panguva yekutsudza zvinhu zvakaipa noti kuti zvinopindira pakuti kurapa chichi zvino ndezvekutsudza zvinhu zvakaita sei zvakaipa munhu kuti akaita chakaipa ndopanobva kubata mweya uya manje weudzviti uya manje kuda kurova nekuti zvangu ukati munhu kana akaita zvakaipa unogona kungomurova. Saka zvisi zvokureva kuti ndinongoramba ndakangobatwa nemweya weudzviti uyu ayo ini pamacho ndinobereka tsitsi nekuti ndiri mai kavembereko ndikaramba ndiri muhasha hazvibude. Saka hasha dzinouya nekuda kuti ndaona munhu anenge achita zvakaipa ndopandobereka hasha nekuti tiri kuita kuti baba vakuti hausita zvakaipa nditi usamhure kutaura kwevanhu vakuru handiti sando pandoita hasha kana ndiri mushe ndakatogara ndi mushe sekusvika kwamaita ndimanora ndiri mushe ndambotukana nemene asi pandatokutasa makapfeka matrauzi papapa ndatomboita hasha ndamboda kuita hasha
ndikati ndo vasikana vaye vatumwa manje kuti vaende kunoona kuti kunodena. Saka ndangoti pane zvatobata pandiri. Chibva ndati kana regai nditaure nawo mune zvakanaka. Ndobva ndaona kuti aiwa vanhu vakutaurika zvakanaka, asi kana vanzwawo kuti aiwa kupfeka matrauzi kunoya akudiwe kudai vachagadzirisa kuti vani wawo aniti Honguka hama dzinodiwa ndo chirongwa chatanga tinacho. Ndofunga mazvionera mazvinzira vazhinji vacho ndofunga chera patasvika tati aiwaka tikuda kunovabatsira takutotsvaga munhu anobatsira. Chinondishamisa ndechekuti chera patatsvaga tafonera vanobatsira, vamwe vakati havapo, vamwe vakati munozondiona nguva yakati. Zvangoita kusavhiringika tikasvika pakuti regai tisvike tinzwisise kuti tione kuti condition yacho yakamira sei, pamwe tichazowawana rimwe zuva. Asi tisingazoti tiri kuenda kune murapi, vange vaziva kuti apa mukupedza nguva. Ndo madzimai muyera hungwe vatinavo vachelestando mule Zimbabwe ngiyathemba lizibonele lizizwele okuningi. Phela kuqalisithe sifika sathi sifonela sazokuthi hayi kulo Madzimai ingqondo sezibaleka ngendaba zokulapha. Thina lathi ngabe Drewmas media ukuthanda izinto savukela khona, kodwa sazama ukuthi sidinge phela abancedisayo ngoba thina sithanda ukuthi siphonge uthatha indaba singancedisa abantu. So kade sidinga abantu abancedisayo ukuthi beyancedisa phela uMadzimai. Sithe sifika singa behind the scenes sabonke hayi phela sithola umuntu oncedisayo. Aso kulahleka ingqondo, kodwa kule sinto yabesenza khona phana kulezinto ezebezenzakala ayisikho kuhlanyela. Yakwazi ukuthi abantu bayakhuluma ngendaba ezithena. Ngiyathemba abantu abazafuna ukulapha lasihamba beDrewmas media libelize likhulume layo. Kulokuningi esizathi simlethelena kulokufunda kupheli kuningi kakhulu ade sitshela behind the scenes athi hayi ngeke kusizwe sodwa ufanele lani likuzwe. Chiripo ndofunga nawo iyavanyanya ubatisisa ndeye kuti zvakawanda chinoita kuti ndizonzi ndiri kupenga nevanhu inawo yekuti ndikurasika njere, ndakutorasika njere. Vakaona kana kuti mwana musikana akapfeka zvakadai vokudza kuti nhai sisi honai zvamakapfeka hazviite. Iwoti murume wangu anozvida. Iyo mangwana ukazonopfimbwa nemumwe murume waya akaona kuti wapfimbwa chera yahondo, uchataura here kuti murume wanga anga achida kuti hazvichataurike, yahondo yamhirizhonga. Ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti anenge atsiura munhu mopindura. Saka vanopedzisira vaita hasha nekuti vo zvavanenge vataura zvinenge zvabva pasi pemwoyo kana kuti inenge riri dare ravaudzwa. Uyezve chimwe chinhu chaita kuti vanhu vazhinji vavhiringike kozi ndimadzimai. Saka munoziva kuti hakuna chinonzi chipo chisina chivanhu, pane chivanhu kumashure. Saka zvinhu izvozvo kuti uzvibatanidze vanhu vakatanga kuona kuti ane jira rakati akuiswa rasta vakutanga kuti munhu asakurasika njere. Ende mutauro wavo hanzi kana vazosvika panguva yekuti vari mudare kana kuti zvasvika zvekwavo vanogona kutaura chirudzi chekwavo voisa chindevele voisa chicheportuguese zvekuti vanhu vakutoonai ndimi vakutorasika njere. Asi kune vanhu vanonzwisisa vanoziva matara vanozati aisi sekuru vabata kana kuti uyu ndimbuya vabata. Saka nenhau yekuti vabva kuchechi, munoziva kazhinji kumachechi vanhu kana ari kuchechi ukaona munhu akuenda kucho vanhu vanoti pamwe chichakuitika kozi hazvina kujairika kubva kumachechi. Asi kuchechi yavo nyenyedzi nomwe ndo vaive vanoshanda vachiita zvese nechivanhu. Tinoziva kuti vazhinji kumachechi ukanoti mweya tsvina asi vachienda nerweseri manheru vachinoti vogadzirisa chivanhu chavo uya mangwana voti aiwa hazviite. Asi kunyenyedzi nomwe vanobuda pachena kuti kana une chivanhu gadzirisa chivanhu, kana une chakati ita chakati. Ngiyathemba singaqeda phela ilanga lonke lokho zawo ukuthi sikhulume okuningi. Saka chera tichavavigire murapi takuya kuzorapo. Panapa panorapwa pano nekuti ndezvekudenga. Munhu anoita matara svibisa atanangire matara urare nemurume. Asi inini mumwe mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti imimi makuziva tinoziva vanhu vanobatsira. Isusu tinonetswa nevanhu vakawanda pamhepo. Ini ndinobatsira. Imimi zvamazati mukuda kudzidzisa mune matare enyika
sei musina mbobvira matsvaga kana kuti venhau kana kumastations kumboenda kunana kune mamwe Irini matara ako atendere kuzvishambadza ndiroshambadzwa nemunhu wandiri ndabatsira. Andabatsira ndiye anoenda kunotaura umwe munhu kune kwandakabatsirwa uko. Nekuti ukazoona munhu akufamba achizvishambadza kwakuda kutsvaga ini nendati munhu yanenge akawedzeredza neurombwa. Hauzvishambadze iwewe, unoshambadzwa nemumwe munhu. Kuti aiwa akandibatsira uyu, endaiwo uko. Noti kuti ini ndoenda kuredho kunofamba chiti ndiri kurapa. Aiwa, handiite izvozvo. Ndinofunga mass media itesiqalile sizofika sikwanisa ukuthi phela sibakhiphe ngiyakwazi ukuthi libaningi kakhulu elifuna ukuncediswa lathi sibuye singakwazi ukuthi uyancedisa kodwa ngokukhuluma lokuzwa sithole thina engumuntu onoma wesibili. Ndofunga vanenzeve vazvinzwira sezvambotaura nachira kuti tambokurukura tikambodzidziswa ndofunga isusu munongozati tinenge takapfeka sei but tazodzidziswa saka tichauya navo mukudzidza kupere ndofunga zvakawanda zvatichada kubata zvakawanda zvavachada kutidzidzisa. Chakakosha ndechekuti sekutaura kwavangu vachita kuti vane zvavari kuda kutaurira nyika, vane matauriro avari kuda kuita nyika, asi kana munoziva uri panzvimbo hauna voice rinosvika kure. Isusu tauya sevoice ndosaka tauya hatizove chatiudzwo pano asi tauya tinotenda kuti tasangana saka nyika yochidzidza ndofunga ana hungwe vachafara kuti aiwa zvasvika zvizukuru. Saka tinosangana mune zvimwe zvirongwa tichikupai maupdates kuti zviri kufamba sei, vanenge vane zvavanoti pamwe zvanetsa. Tinoziva kuti kazhinji dambudziko rinoitika chera ukaona munhu abuditsa nhasi ndozoenda next week vanotanga vai ndoziva vachivanzobatsirwa vamwe munozouya henyu asi zvatidai so hatiziva kuti chiva chambotitsanangura kuti chii chinoita kuti munhu kana pamberi apawandirwa nevanhu ochizotadza kubatsirana kana kuti simba rinenge rapera here kana kuti mweya kana kuti vanenge vavhiringa matare here. Kune vamwe sekutaura kwandaita zvangu inini chinoita kuti munhu aderere inawe kuti unenge watanangira matare. Ngirozi inenge yakuti yosarare nemurume handitya iyo votanga kuita zvekumabedroom izvi nevarume dzakawana nekwazo vanenge vakushandisa experience. Saka inini parizvo zvida rangu rekuti ndirari murume harisati rakwana ini ndichiri kuenda kumberi. Saka simba rinenge riripo ndichikwira futi makomo sekureva kuti tinopinda maninga. Saka ina handinete kupinda maninga nekuti ndikokunoita kuti masimba uye pandiri. Saka mwana wangu shasoti sezvo ndiri muprofita sezvo ndiri kudai zita ndorinenge rakufamba asi papane ini handipere power nekuti ndomburuka chasura chatipera handipere power. Aiwa tikaramba tiripo katipedze nekuti zvakawandisa tine mutoriwo nemubvunzo yakawandisa yekuti tichatozouya tichivabvunza asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.